Dani apa beri? Dari mambo mtasa. Hizo ndio chokwadi. Ndizo nchata ndio chokwadi. Ndikanye pacha batkone mushi. Ndikanye pacha batkone mushi. Mwarari mbasiro. Mwari ngani katsiro. Sono kutsina. Ini ndinonzi Elijah Mvumbo. Yangu sananga nyaya yemundu sananga wakauya kumba achikumbira tokuda kusa shopu yake vaatengana na baba ina ndiripo avaka shopu yake akazokumbira kuisa maprojekti ehuku akabvumirwa akaba akashandisa shopu yake ndokusira munina wake izvi ndouya zveprojekti ndokuya nokuti inini ndichazvigoromba ndaudini ndakwenda saka ndakagara naApril ndipo akabudawo programu yemayuth ekuti kune mari ida kupiwa mayuth kuti vari maprojekti ndakamuona tipamusangasana sananga hakuva panyaya pamaprojekti avo makapregesa here kana kuti makaita sei sananga akati ine handina kudini ba anopregesa apo ati its okay ndakaenda pamutasa ndikaenda kuministry of youth chiva ndataurawo nyaya yangu papa then ndakataura kukomana kuti komana chikwadzai kwadzai pakabva pasvikawo satombo kati wakana ndikuitei apa gaipindiko gani geyangu ndakatengesewa ndiani sanhanga awana wakabva ngodini wabva ngoregei next yacho futi ndakati endai mutemi apa wapwere wakauya wagoba ati veapa apa ndakatengesewa ndiani sanhanga sanhanga aizokutengesera sei nganzi handizvozvo asi vakataura kuti munhu angewani nganzi aizvakataura bezvizvo shuwa akabva ndangouyawo kuno kuti tibatsirwewo Apedza. ndapedza Mati baba wenye mimi upa munhu lens kumisa shopu yekuwaka shopu. wongo akauya achikumbira iye nasanhanga akauya kukumbira Ngatifanira magetsi. Andikuisa magetsi zvinotibatsira. But besides kumbira yekuwaka shopu handisi kuvapiwa apa mumunda aya pakangota inext door pakava ine chechi yezviratidzo chechi yechiratidzo yakapinga ngati mumunda menyu here hongu mumunda menyu uku ndobva kumbira kuwaka shopu imo ndizvozvo pakawaka shopu akanorejista shopu yachiti ndipani ndichazivi kuti wakarejista chii shopu kana ichirejistwa even yangu iri mucommunal area panopiwa zita kuti shop nyingi mundorikanda chi village iri pakati ichimezha masquare meters akati munhu ari kurana this thing ndinhingi handizvo ndosaka ndiri kubvunza kuti paakanorejestwa kukanzwa kana papari pekukumbira yakarejeswa kuti chii bcause kana yanga iri yekukumbira yafanira kunge yakarejeswa kuti ani mafuru anzani matani muvumba yaifanira kunzi muvumba Sana kwacho. yakasafanira kunzi kana bcause imimi haukeni sei naye kukupira kuwaka shopu munhu ada kusai permanent structure mumuti wake permanent structure ivo handisibabvudza veshopu handini napo babhozi yakatopirwa nekanzoro ukuma kunhingekini uproject kwamusina basa rako ndiko ndine basa rako because I want to know how it started ndo zvatichidzwa kuti titai panapa katangireka zvakaita saka I want to know how it started ndiko kuti tizoona kuti dambudziko tasangana naro nhasi razotangira papi
imimi sei muri kuti ungatisiyane nako kune shoko Neshoko kune masquare meters here akanyorwa kuti ndakatoenda kuphysical ndikaenda kotarisa ndikaona pakangopfigwa manhepikini kuti chechi yezviratidzo neshopu yake inasanhanga ndiyo chechi zvakadini zvakanga zvakapfigwa chete izvozvo zvakapfigwa apa chechi yezviratidzo yakanyorwa yakapfigwa pai pafootbridge yemurara ndati yanga yakapfigwa muarea ipi panzvimbo ipi pagoli point here mucommunal area here papi community area mucommunal area sabhuku wacho ndiani gondo ari gondo apo izvozvo sei asipo because kana iri communal area it means iri under sabhuku ende munhu anoisa mapegi mucommunal area ndisabhuku saka ese munhu ndakanyorwa kuchechi chechi wakapiwa nani apo ana baba vangu rini akapuwa kuna 98 alright saka apa makunetsana ndebaba akaisa maproject ndikona ndakusawa youth kuisa pamaproject akaisa mapolitics pabondia ndisanhanga wacho abvumidzwa nani nababa wangu abvumidzwa nababa wenyu sekubvumidzwa kwakaita pashoko izvozvo sekubvumidzwa kwakaita chechi saka munotaura kuti baba wenyu mimi angadozopwanya chechi nesitoro kana akuzvida ndozvomunotaura ikoko ndatiini kwechechi pamusoro izwai baba this thing arrangement one hasi arrangement 3 bakasiyana this is one arrangement yakaitwa nababa wenyu kuti ndikupa chechi apa ndikupa shop apa ndikupa maprojects emayouth apa handizvo chinhu chakaitwa ka1 ichi kuti apa chechi apa storo apa maprojects because pakawakwa storo ndo pakapiwa uyu land maprojects baba ari yembungu and aipa ndiani inandiripo mabuliko saka wai musina unesana nababa kuti baba sei murupa munhu paruba ngadaiso pamusoro kana mai baba wenyu baba wenyu aripo achitopa munhu sei musina kuobjecta kuti baba apa ndichisi yaiyo ngatidaiso mambo wangu mamati awa wakauya nababa mudiki baba mudiki tina samataho ari apapo tari wawakidzani kana kuti baba wangu nawe wakaberekwa ndoana mai kumwe chetewo masasa saka awa wakangoya achingogarawo munzvimbo patakatingori tiwatora sani sababa saka vane mutumbo womwe chete nani nasanhanga saka awa sanhanga wakasvikira kuna awa awasvikira kune chi navafa saka tatingoriwo chi vawakidzani nawo iwawo chiri kunetsa paarea yemaprojects chii chiri kunetsa paarea yemaprojects ndipekuti inini ndabvunzana nasanhanga aiti adzidzokera pamunda pano papo ndakuchiti wana ine mushande muyouth ndo pakavasa tombo akati kwazoipa nzvimbo ngepamwe ndakatengeswa ndiani ndisanhanga ndo pari kunese pano sana kakazotengesa kwakwasarira kumberi uku peprojekti pacho ipapo There are two things. Pane zvinhu two. Isaida Sanhanga akatengesa land yake, part of his land yaakapiwa nababa wake. Ndiye akatengesa Sachitoni. Kana kuti Sanhanga illegally sold land isiri yake kuna Sachitoni. Saka ndozvo ndinoda kuprova izvo kuti uyo atakazongopa simba Sanhanga kuti azotengesere tombo uyu simba racho angariwana kupi kana papasiri pani pake saka Sanhanga tipei tizwe uyu neshona yatorasirikini uyu munhu akapiwa ndibaba wako nevandakatengesera ndibaba wako akapuwa unotengeserwa auchataura akapiwa kana kutengeserwa uchataura iwe gara pasi ngai Sanhanga taura it is what happened pamusoro imamo wangu ndimi Stephen Sanhanga ndichipindura mazwi ataura kwasha wangu munini wake wakarivoganzadzira zvandishambisawo kuti ndakatsotozi
pane zangu ndafondika ini ndakugara kuranda futusi saka yekudi zvikanzi kutosiriswa kunzi makapa nzvimbo natombo ipi zvanzi nzvimbo paprojekti saka ndike zvauya sei kuti yakudhimana nzvimbo iyoyo zvikanzi muchazvisedzura kwaanaa saka ndiri kutonzwa zvaari kutaura nekupika kwaaita kutenda kutaura chokwadi ndinofunga kuti kunamata kwakanaka kutaura kuna Mwari zvakanaka ndokuti udi kana dai nyaya inoda kuona ini handina pandakasangana naye ndichitaura kudzosa nzvimbo iyi kwaari nekuda kwekuti nzvimbo iyi zvese zvokuti ndakaenda ndichinokumbira baba wake ndandiripo zvese pamberi paJehovha Mwari anonzi manyepo nekuti inini ndichida kuita project it was 1996 zvinezvi 2026 30 years ndakumana haana kumbouya pandiri zvese zvaari kutaura tichigara pasi kana kundiisawo kuna sabhuku akandinongedzera nzvimbo kana kuna Ashiza kwakutozwa izvozvi zvaanechekii ndakutoiswa saka kwakutoshamisika kuti Mwari tingamirire ndisvike padanga ini ndafunga zvekupfuya huku ndechekutanga kupfuya huku 1996 ndakabvunza inini kanzeri aiwapo akataura aiwa muzvikuru ndida kuita zvinhu kuti chingutaura munzvimbo yaShiza zvikanzi aiwa pane nzvimbo yemaprojekti yakasotogadzirwa kutanga asi iri nechekuzikwase ndiri kwamupakisa kuti aiwa toda kutoona kuti panotiyambuke vanhu footbridge ndedebhe pakanaka ndokubva zvanzi ndobvunza sabhuku wacho nzvimbo svika sabhuku wenzvimbo ndi sabhuku gondo ndikaendako kuna sekuru wangu aiva mudare wasabhuku ndikataura naye ndobhandisa pana sabhuku ndokudaidza makombiyuta ndobva wati asi ndikuda papa ndobva ndatapa ndokubva tadii taenda ndokubva andiratidzawo zvikazano zvakanaka ndofunga kuti zvinokwana saka ndafunga zveshoku banechigara ndokubva ndataurira ivo baba ava kuti ndo zvandafunga kudini kuita pano saka baba akati zveshuwa aiva zvakadini zvakanaka ndobva wataurawo history yemapegerwe apakasoitwa 1984 pachinzi pakaiswa kuti ndebe project nedhibhi nechinechi zvakanaka asi handina kugumira ipapo ndakati aiwa zvandida kuita zvihunde nokuti nda kuchengeta huku dzinodarika 5,000 indakwenda kukanzo ndakaenda kukanzo kwakuchinana vana mai seketa ndokubva vatumba mupurisawo dzichida vaita kuzoona nzvimbo nokudzokesa mashoko ndokubva kwakuzouya delegation yakabva kukanzo wekupega kwakaveka mukomana kainzi netsivana ndokubva uya ndobvawadini wapega pehuku wandipegera pehuku ndobva ndachitanga kuwaka ndochiwaka zvishuwa iva handina kwaona vachiuya kana kuzopopota kuti zvanzi chichi amene kana vana baba vari vakataura nababa tashanda apa ndapuwana sabhuku pamwe chete nekanzo ndokubva ndachifuya dzichienda pana mutari pana TNT iripo tichitorwa naMr Wobesi kwahodziko ndokwakwinokabatu tikasenza zvakata then after 5 years tisati tasvika pa5 years ndakazokumbira kuti inini ukwidzi dzaakundikurira chikafu ndoda kuita maconcentrate ndaane chigaro ndipegerei kuchigaro kune wanekanzo ndokundipegera chigaro chigaro chapo ndikataiwa izvi zvandinakidzenii nekuti ana mai vari kubvaura chigaisawo pano ndichigaira huku dzangu wakuti dai kuti maisawo nekatakira ndikadzonobva ndipegera eshopu ndobva ndaisa shopu ndichigaira nanhasi zviri kushanda zvese zviri muraini imwe chete kuti kuhukuku tichipa tangoenda kundosvika mushopu pakati pane kagepi papaine chimota munyere ndokuuyawo Mr Tombo ndobva apegirwa wapekisa ngoro iprojekti iyi ndokuuyawo Mr Nyakomba ndokupegirwa wapekisa madhamu efishi iprojekti iyi tapo tese kushanda
Saka after 5 years ndokuti zvadini mari dzako kuti zvisingasadini Mr. Tombo ndokubva kuzoti mira ndichienda mberi hangu inini kugona kuita zvekuti chindisiyirai waiva baba wakatoshanda mwanakomana wavo ndiye wari papa ndobva ndadini ndavasiyira pahuku apo pane mabuildings angu ehuku zvese zvazviri pamatoirets zvese zvazviri pamusoro zvakaplania chaizvikasi ndobva ndadini ndavasiyira pakuzi kutengesa handirambika kuti ndakavatengesera nekuti mabuilding ndakavatengeserawo chinhu zvikezvoto ndobva ndazobva ipapo kushopu ndobva ndasiya munini wangu kutaura ndobva ndata ine ndakuenda kundorima 2025 ndobva ndabva taakuenda kunamira saka ndiri kuranda dzisosi yokuenda kwakutodina ava ndosiya vaakutaura zvinhu zvavo saka ndobva ndashamisika napasi kuti dai akambondiiswa kuna sabhuku usana kuita sabhuku kana totora toenda mukadzi vakaiswa mapeji esimbi zvese endi wakazouya wachitopuhwawo nemitemo nevagarisani nepo nahonorable akunda kuti wakashaya zvake waiva MP wedu vamishekichina masa nemakorokota ake pawakauya nana misi ramekukusaka wakauya ine nando basi babava nemunina ndiwo wakanga waripo nemitingi yacho yakadaidzwa vanhu vese ari kunzi munda wedu ndopakutondishamisa ava ndiwo wanga warikundandisiyame ndichafungira kuti watsanangura zvawakadini wakanzwawo zvaitaurirwa vanhu LP pamwechete nekanzwirwatisi saka muruti mimi pamakatengesera mitombo papabuilding yenyu yamakawaka pane zvirwere zvokukuziii zvakapengwa zviri pamutemo ko pari kunzi pakazodzingwa ava zvitombo ndiyo pazvikwere saka zvakazoita zvikwere zvadhirika titika handichazivo munoziva paketezi zvadhirika kuda ndika wakazoita zvepapa mutombo atenisizotamukadani saka asingazivi kuti panani tombo garaibasi tombo ndizvere kuti area yerini kwese ndo pane matanga ehuku pawakapiwa iwona pawakatengeserwa iwona sanaka ndipo hakusi kunze hakusi imwe yenyu ere handina pandambobuda mabvunza tendura zvokuda ndikati Tombo ane kuseri kweshopu ndokwaakagadzirawo danga rake renguru ko apo pane danga reuyo izvo ndo chipiri kacho ndopatinoisa saka ivo murunetsana sei kuipa pagara pacho oyo ndakaonana naye ndikabvunza tiri kuda kuisa kuprojekti yevana yoyouth ngatisapinze politics pa ngatinyaya kana muda kuita maprojects emayouth imemi project yeyouth mumbori muri youth coordinator ere muri ani mayouth ine program yakangauya yewana yamaofikiri ndiwo zozanditaura vana mayouth ewana vemaofikiri vangada kuita chi maprojects ndopandakaenda kuna avo but ndikuti kana wana wemaoveterans wauya wada kuita maprojects why kuya kwamuri specifically coming to you why saka musashandise zita rekuti mayouth yemaoveterans musashandise murushandisire kuti mayouth taurei kuti wana wangu murati mukati mayouth isu toka tavhunduka manje kana mukabatana muri 10 wakazobatana vari 10 hauna zobatana vari 10 kutorera vanhu minda yavo kana kutorera kuti batanai muri 10 muende pari suitable pekuti muite chibusiness kana mapiwo ende nini zvaiva ndoita maprograms ese vakauya emachildren with war veterans emayouth emadzimai echi aitouya through madzishe nemasabhuku kuzi can you identify musabhuku rega rega panokwanisa kuitwa project yemayouth
yewomen yechi zvasingavi kumaindividuals hazvi kumaindividuals izvi zvenyu zvamuda kuzoita nozobatadza zvinhu zvekumba kwenyu nezvinhu zvepati kuti muri kuita zvinhu zvekumba kwenyu moda kushandisa zita repati. It's not right. Munosvibisa mazita emusangano because mabhira pakutara mungoti mayouth iwo vanhu vanonyanya kubara vanonyanya kubara vakatakaita mayouth rii because kana vanhu vachida kubatana kuti vasiti ine ndisina vana vanoita 10 pa hanzi ngavabatana vasvika kana vasina kuti wasiti 10 hauna kukwana wenyu mama kutsvaga imimi mamwine wangani mayuthi amama waunganidza imimi wasiri wana wenyu wangani wasiri wana wenyu but kandi ndo zvakakupei here simba rekuti chiendai pamusha umwe murupe izwai dai matanga asina kupwanyika dai danga rematanga ehuku anga asina kupwanyika mamuna kuwaisei pamayuda asina kupwanyika paya because kunonzika uyu akanga ine matanga enguru yokusendera mberi kuine huku izwai bambo zvekuti 20 kana 200 years hazvina basa 20 years kana pari pake ngepake kanzuro ukatoenda nhasi unokanzuro dai kusvika kukanzuro kuti stand number yakaitwa manika bridge nyange pasina building vanokutaura kuti ndepandini as long as that person is paying lease kukanzuro saka imi zvokuti azapasina munhu hazvineinemi because hapasi penyu zvakafanira kuti kicheni yanoda kuti ndakaona pane nguva kicheni yanoda furi nembebi nekuigadzirisa kicheni ine munhu kuchauya saka izwai pamo musandinada kubira kuti ugozika pane kutaura kupfure manyaya ndichika kuti pakapedzewa pasina rinwa pasina kupedzewa yanchikumbiro nditi vanoenda panzvimbo vachiona kuti apo pakapedzewa papanopedzewa kunyange pasina kupedzewa for 30 years vanhu vachishanda ipapo mamuri kupi mamuripi for 30 years dzirikutaurwa machida kutanga kuona kuti pakapedzewa kana pasina kupedzewa mamuripi weweii ndikachipiri muri kumiramira baba ndezvemayu muri yani kwenyu makamira sana muri yani kumayuzi ino muri kupinda pakati penyaya iyi muri kutaura mazvemayu mazvitora papa dati inini vakadaidzirwa nyaya yekuti vana vemaovetei achitika mazvisten kana vana mwini ndina watatu handiti iwe zvavazvoita kutsvaka vamwana 7 wambo 3 kuita 10 wakatsvaka 7 wakamirira kuita ani vana vemaovetei wese iwavo ndinobvunza iwewe wakamira sani ndinokana zvorutaura zvekuti mamba akunzi vanhu wangoona panzvimbo hani pakoba nyarara ruti ndinogara ndozvisa kuti ndepandinokuti ukanda ndakatoshanga ndiko ungoenda aikona pakapegwa panzvimbo izwai bambo tibatsirana imi muri kuenda kukanzuro kukanzuro muri kuendera inquire yekutoti muone kuti kanzuro pakapegwa here kana kuti hapana hati kukanzuro ikati pakapegwa ndinoti tiri kuti dai makasvika kanzuro yakati pakapegwa maisabata saka uimichira chisi chenyu dai chachiri chenyu mudai manditaurira kuti ndanuzobvunza kanzuro ndakapega apa ndiani kuzikipa ndingati kusabvunza apa ndozandakauti tsika dzedu
awa ndo akauya awa ngeretambo mazvere izwai bambo ngatisataure zvevanoona ngatitaure nenyaya yedu yezvinhu zviripo nyaya yekutaura nezvaipanapa inyaya yesiteni handi ndiyo tikutaura nenyaya yesiteni tinoda kuona chiro chiteni ndeani uzvo masungisana kuti uyoibva ndizviripo pamutemo here kuti iwe unokwanisa kubvisa unawo here maroramere kuti ubvise uyu kana kuti hauna ndozvatoita sei ndozvatinotsvaga izvozvo andi because mimi kuona makutozvipa simba rekuenda kukanzuro kofunda kuti ndakuona kuti pakapekwa here mamuda kutirwa chii asi matestify mega kuti baba wenyu ndiye akapa uyu saka muri kudeya saka kuchakungotsvaga kukanzuro chii mamuda kuteka advantage manje kuti masvika kukanzuro kana hapana kupekwa andi wamazvidai taane magrounds manje kuchidzoka chitaura kuti mari bageberu because hakuna uyo haana somewhere else chanokwanisa kuburitsa yekunaki chanokwanisa kuburitsa kuti ngepangu because matofamba matoenda kukanzuro matoona kuti kukanzuro hakuna chiriko uku hakuna chiriko saka ngatichiende kuwataka manje ava mamurikugadzira bhesi kuti mamurikugadzira bhesi nekuti muone kwataka ine ndikati handangogadzira bhesi because uyu tombona asikamuziva naingoziva tombona asikamuziva angangono sei kwanga aichi aine nguo dzakasi anangochinja zvatoda kubatsirana pamwe zvatoda kubatsirana ini ndogara ndakataura munhu kutaura chokwadi nguva dzisi chinhu chakangonaka kungotaura chokwadi zvinhu zvese zvinokurerukira because pambo zvamuri kutaura zvimwe tichimbogarai pasi taurai zvamaoda kuti taura takabva kare tisingoara mudindosamvuma takabva dora titofambira nenyaya dzemunda iyo munda wachiro saka iwo ufambira sani ndi mwana wacho mwana wani wababa saka pasi pavo you are not a beneficiary estate yasekuru beneficiary estate yasekuru kuti iwo ngorupinda pamberi pamusoro imambo ndinoizwa ntobo nawe haina kunga irikufana kumbosvika zvakadai asi umwe wangu chaiwo nyaya dzedu dzese tinopanana asi iyi yatomuka yaane makore yaumuti anasi mudare muno advantage yaada kuteka bedzi ndeyekuti baba wangu wakafa asingazivi kuti aitaurana nhanga ndini baba wangu haana kutaurana nhanga panzvimbo idzi panzvimbo iyi nzvimbo iyo ichipegwa ini ndakaregera basa 2000 ndopandakati basa ndikuya kuti baba wangu auchiti ndori kuenda kumba iyoyo kwaita nhau yemaprojekti ndakatopegerwa nzvimbo ndakatoenda kwadzisi saka ndoda kumaneje chi projekti iyo ndatosvika kuti kumba ndopandakaona awasanhanga wapegerwa muganhu wavo ubva waiswapo ndopakatangira baba wangu wenguruwe pasaidi pacho panga paina demba remba akapegerwa ada kuisa majemu ehowe wechifo wacho madhamuza chiratidzwaya ndo vanhu 4 wakapegerwa nzvimbo iyo saka ndasenda ndiri kuwakapo anga ari bhilidha ndisekendi sabhuku kuna sabhuku gondo yeye ndiye anga ari bhilidha ndiri kuwaka naye ipapo saka mukoma wakazoniti munina ini ndaona nzvimbo yekurima saka ndaudini ndakuenda kodini korima saka izvinizvi apane 3 rooms nematanga nematoilets saka zvinhu zvimunina kana iwe udini uri kuda nokutengesera zvinizvi ikati mari yacho handinaka ega nitaure nababa wangu because iye aiti hake zvenguruwe inoita zveuko kupi ndobva zvakanaka simukurumidzi because nguva yekurima yadini ndakataura nababa wangu shuwa baba wangu akati kana mawiri ano mina ndikuisiri mari muakaunti ndobvaisa mari muakaunti yangu ichi ikebs ndobva rati mukoma nasabhuku gondo nandadziona uyo anga ari second sabhuku ndobva tanyorerana pasi kuti ndatengesera tombo dzimba dzangu idzi natidzi nematanga angu nematoilets angu ndobva tatosiya saka baba wanga ari munhu aiwandirwa nezvekudini nezvekuita kuti asimudze zvinhu zvese zvakadini ndobva tangogara tiri kuti nzvimbo yakadaro ini ndakabva ndati vanhu veziwoyo afaniri kunamatira muri kuchengeta chii nzvimbo iyi ndobva ndati ndadziona ita kapendiri mudzimba idzi uri kuita musangano wezanupef ndipo paunotoitira ipapo wari kukumbirani inini saka takabva tatogara kusvika baba wangu afa 2019 baba wangu afa 2019 iko zvinezvi apa ndofunga 6 months apo
ndakaona patemwa apa chii chakuitika ndozoona weZCC ndo wakazouya kumba Satombo samugumba ari kutidzingapo kwasimhaipo ngepano ndikati ano kana ari mari ndaimona mati kana mvumba ari zvekutaura chaiona nani nini handina kuona mvumba musi uno ndipo ndazotomuzwa ari kuti Tombo urudiwa kwa Mutasa ngenyaya iyi yapo ndikati handitauri newe handina kumboona newe anondidaidza kwa Mutasa kana ndine mhosva mambo Mutasa unotuma mupurisa wake kana kuti nhanga unodini unondidaidza saka ini ndaona kuti ndo zvaakuita hanzvadzi yangu inini tete wangu akabati mukoma panapa kutoenda kana pasina chamuri kuita bashuwa panotoverwa ndiyo zvaari kuita because mukomana wakapiwa mapombi emvura kubva uko ndo paari kutengesera chii ari kuene nzvimbo iyi ndakavati no tete saka muri kudii zvikanzi muzukuru wenyu ada kuita project yekubhadhamiti mirichi saka kumba ukuru kumunetsa dai mama muti auyapi muri kana makuzoita zvenyu mongoitawo ngekuti ndekusaini no zvakanaka tete regai ndione sabhuku ndobva ndabata sabhuku aivati ndakamusabhuku ndiri kuuyako kune nyaya yei ndezvakamutaura zvikandaiwa ngatisangane panzvimbo pano ndobva tati inini natete wangu nemurume wake nasabhuku ndobva taenda ndo nyaya iri kuitika apa Tombo hausi kutengesa ndikati uyu muzukuru wangu anoita project yemiti inini ndichauya kana ndikanga ndasumukawo ndoita zvandiri kuita vati saka iwewe ya project inowanika yauri kuita ini yandaiziva ngeyaTombo yakatadaitawo saka ndipe mutete wangu yaibva atobvisa $20 yake mvapani sabhuku aibvati mukanga maona chanetsa panapa fonerei inini because zviri kuitika munomu handichazvidiwa uyu murume akagara pa ndiye aiita second sabhuku kuna sabhuku ye nyaya yenzvimbo iyo unoiziva payambokurwa nemazivo pandawa paibva pinda mukati ndakaenda kwaari une zvakuita mazivo ndikaenda tese kumazivo imi nzvimbo iyi ngeyaTombo mapiwa ndiani handi makapiwa kwera mazivo akati zvakadini zvakanaka tichataura nani tichataura naTombo ibva tabhara iye aibva anditi muningira iwe mukoma muningira nzvimbo iyi magariro yaita manje tichazoita action nini handina kuziva kuti action yekusvika pazvasvika nini zvakanaka kusvikira panazoona panhu pandakaenda kugara takangosangana munzira kutuma ndobva ndati mukoma shumba zvamakuita muri kuenda kujeri muri nendibharoni kana makutengesa chini makutengesa nzvimbo ndibati ipi ndikati zvikanza ndisozviziva handizozviziva uyo mangari kwasabhuku kana zvinhu zvadini uyu ndizindiwe Noti Jeremiah Zingi. Uya mangari kwasabhuku ndikati aina handimangari kwasabhuku ngekuti handina chandaona neuyu mvumba tinoona matatese tinoswera tese handina kana paambotaura nini kuti ndozvirudini ndozviri kuitika saka uyu changamire iadvantage yaakafungidzira kuti iripo yekuti baba wangu afa achifunga kuti information yematengerwo yakaitwa hapasisina anayo ba mazvita mambo wangu Sei para o dia seguinte, sabe? Faço igual e fez, sabe? Fez, sabe? Andina kurira usabu. Ndo tukwa chikoni. Assim, não é esse vai da não é essa seguinte, sabe? Andi sisteme sabu. Não mira sabu, não mira sabu ganasi. Ndimi seguinte. Ndio saka wao seguinte. Saka kuya kwangu kwenda kuno. Andina kurira usabu. Wese awainyama dzangu. Ani ndizo. Munhu akakudaidza kuti uya tiende unotenda nyaya yangu. Akudaidza ndiyo unoenda naye. Tayari Satombo andidaidza ndauya nani? Ndauya kuzoteerera nyaya iri munzvimbo. Kwete kurira usabu nekuti nyaya inokupinda kwaSabhuku ikaenda kwaSheba. Yauya kwani? Kwamambo Mutasa. Asi uya ndiyo ndiyo nyaya. Ndauya koteerera nyaya yemunharaunda medu. Mazumazwa pamwe. Mazumazwa. Muruti nyo ngezumazwa. Inini kana ndauya panapa. Kana ndauya mudare rino iri. Ndiri mwana yakwa Mutasa. Ndauya kuna baba. Konzwa matongerani ababa. Mwana unobatsira. Ndiri kuti dai ndakutaura. Kana dai ndaurira uSabhuku. Maona ndasimuka ndichiti uyu wanyepa kana kuti uyu ndiye hake afunga pfungwa dzake dzekuti ndauya kuwatorera nzvimbo. Andizo but andiko ndauya kuzopurutana nyaya yerutongo pai asi andisimudza ndoupi muzukuru wangu sekuru ambaye monzwa nyaya yangu anodairamba yarenga kuti mambo uri kuti muri kuiona sei ndati ini ndapindura
dati zviro zvatomwana baba hazvifikise zvakudamudare shumba ndizvo zviripo garai pasi shumba shumba unotaura chimanyika chaicho wakaura chimanyika chaicho kuti baba izvo maona izvo ndizvo ndaonawo. Right. Anyway, I think this case yakasafanira kuisa kwerusi yakaisikafanira because nyaya iyi munoiziva yakatangira munoiziva pairi ende nechokwadi chachise munodii muchiziva. There was no need yekuti mumboswere muchita sei muchiswera muchipinda mumaofisi muchidii muchienda mumakoti muchidii. It's not necessary. Nezvimwe zvinhu tichiziva chokwadi angamona iyi yaikuti ikanditry ikandifire mutry unobva wafa mutry angamona it's not right. Unozai bambuka ini raidzikisai makuba tiri kuti isusu bambuka ini ndiri kuti kana nzvimbo ka zvekupega I'm not going to accept issue yekushandisa issue yekuti pakapegwa here kana kuti hapana kupegwa sekuti ndoshinja ndakushandisa kuti ndoshanda kushandisa kujaja nyaya ini. No, I will not use that. Because chakatanga handopeka chakatanga ownership kuti uzoende kopeka unenge uriwo muzimu wacho because ndokwanisa kuvhunza ka handiko wakaenda kuvhunza kuti wakaenda kuvhunza kuti pakapegwa here handisi zvikazabadini zvikazapano ndobva ndakubvunzai bvunzo risimu kana maiziva kuti panopegwa sei imimi kana pari penyu musina kupeka une makore mangani shamwari une makore mangani une 35 izvi zvakaita 19 chii 96 4 plus 26 30 saka wanga usati watomboziva kana saka rinobvepi kana kupi makenda gara pasi shamwari musazouye muchingosenzeswa zvisina basa. No, let's not just come for the sake of ngoda kusapota bongo ngoda kusapota mai wangu. No, it's not right. Imimi pamboshi ndingi unofanira mutoudza wabereki kuti ano izvi yachoita iyi haisi right. Not kuti mutoti mimi wabereki aiwa mukai handei tikokani kukana chii enda tozvotaura statement yombotaura kuti takatanga kuifambira nyaya kare kare kuchiifambira iwe saa takabvunza sekuru takabvunza sekuru asati ashaya achitobudza kuti aone kumutoso asi baba kanga sekuru akafarira sekuru akafarira ndati sekuru akafarira sekuru afa 1990 asi kwa 1990 anofanira kura ndatopedza chikoro ndatokura naye baba wenyu akafarira 1998 Sako yakaita makore mangani 1990 usachinyepere zvakanyepa munomo zvinhu zvakadai izvi hatizvidiba. Musauye muya kukonzera confusion kutadzisa vanhu vanonga vachiwirira kuti vasawirirani nenyaya yekufuma kuti vakangwara ini musina kungwara. Kana sekuru akafa 1998 iwe wakazvarwa rini? ndakazvarwa 1987. wakazvarwa 87? ati saka wanga ine 11 saka chikoro choto ndatopedza chikoro irini wanga wapedza chikoro chipi ne 11 wanga wapedza chikoro chipi chawanga wapedza iwe ne 11 7 years usatoenda kuchikoro wanga grade 3
saka chikuru chotongopedza ndichipi Sekuru nyeruza sekuru atori akasheke ndatora kutenda sekendari. Amsoro changa kurwa mege. Ini ndiye ndada imeni jaimo. Munoza. Apollo jacket. Zita. Zita rangu ndine Matende Matawa. Matende Matawa. Matawa. Naipula uko kumba kwangu. Mwana huyu ndiye udazoliwa manager uko pano mungu zangu sakufuya huko. Paro pegwa hapo. Ndikhandulo kwasati baita ma project tiba. Mabhuku 10 akauya ipopo. Kuti pano pangora kuisa dhuku mapolini. Wete na baba chawalipo pasina bauli wana. Wasaka kubiri. Wakaita ma project ipo izo yamukatsika pane 84 ramekachi chairman baye kutsala. Pakhandulo pa DC. Ndiwo akauya. Ashenda kuti pano mabhuku yokaipana pangota kuiswa dhipi ting'ombe tisobile phungwe kudosara saka pangota kuitwa dhipi ukazi apana kuisa dhipi kushera uye dhipi apa mvura inobuda panowerera mvura kwakuti wauya maprojekti ramakaitare 84 ndio pada kuti pangoiswa project masabuku 10 right uyungozo bva uyoenda kuna sekuru wako ataura nyakuno nemenga kuti kuri vana mapekuti imi baba mungoziwa kufuya huku ngoda kumanager aisenza kujira dzere zvoenda kurepadiro senze saizvini tikawamba 19 what 86 kuwaka nekuisa huku 5 years dzakapedza ipo 2000 ndiko kubva kwavakurekera kwakuenda ndipo atozoenda kuti avo ibva vapfega wababa wako kupfega mukupi uko wakazopfega apa ndimaisedze ndiye angati kanzuro ivo vapa ndiye wakazopfega mune maringi nesimeni nyakomba ibva aitwa madhemu efisha nyabereka ibva ati tingonamatira wako ravhu apo panomba pangonamatira iwo machechi yawapo tombo aizoisongo uko apa kunongo kwakusikalimwipo dairi mamunda ipopo apo kusanganisa huku chikapu chekutenga nekudini uyo ari kubasa ako pati kuzoita kuti ava namuda shiga neni fenzi mwamudenda fenzi mune maringo saka vanao ndiri kuziva uri kutaura zviri kundi hazvisiri safari baba zvanamuita mukomeni tiri wazukuru wepasi utotovhodera kuti paite maprojekti zvino ndiri kuziva inawazoya kupfega uritoda kutenge pangurikuda kuti ndoshandisha right so that's tatenda right zvatikuita ngatidzoke kumba tadzoka kumba siyanya nhongo angani nhongo siyai tombo ari panzvimbo pake neapo akasiyirwa nani asana pake varamabvudza endai kwakunoti kwani kwamabvudza siyanai nenzvimbo dzewari handizvo handei